guys, we know Chiredzi. This is what happens. Wakafamba nazo kuti mutaro gadzirwa sei zvinhu zvaura izvi ndezvaguguru Chiredzi. Mota yafa tichangobva kuChivhu saka takatasara nekuenda kupi kwaguta saka tambosvika hamene kuti panonzi pachipa tii saka varikutibatsirewo mawell wishes vangotiona kuti titambura tatangomira taita seDùpêd. Ichi chacho chanza china mweya futi saka kwanzi tite sei tidzokere ndofunga tingatodzokera magutu padawana munonzi machi Chivhu manya nepombi pakwarapo nepombi uye nepombi huru yaindonga utoyanadzo dzise dziri 2 sando zvikiitika saka iti which means total fitted rozopomberwa ndodzokera magutu pandawana isai modzokera muChivhu mind akatowanda saka iti anoita mukotofamba kunosvika zvimabhaudhi zvazvirimwe akasiko ndatombokavu saka toda kuchisunda ichi chinde mberi tikwaseza mabakwe chazunza chipfekere iyi handi ichi kundorisa pamusoro sundai borongedzai zvimwe zvinhu usingadi kusimbirwa todzosera ibage fesi kule noshoimboti chi vaiti unofanira kudzidzira kubvisa vhiri nokudzore zvese nekuti ndaramba chatakura kachibheri tofanira kutomboenda kupfuwa vacation apa 4 masaga akadai 4 masaga nechepambera ripindi ndikatopusha sekunda mudenga novhara
apombika mboya iri kapomberwa bedzi zvekuti zvikudzoserei. Can what thank you very much kuna kuti wangu na koma zvese matikati kama hii sika kuti mnoza Chivhu ikaita breakdown ikaita hati break zvese unotozoti kuchana zvose saka kana pane avo vanoda kubata ipi hatizopeta saka anobata panamba inoti mwana wangu amona akafanana ne uyu vakafanana thank you guys. Johnny, get the ram Dara. I am